vanhu vaya vatanga futi sengeso chabangu obuda achirambirana nekusungwa kwakaitwa Jacob Ngarivhume. Asi mumazuva mashoma yadarika aya aimbotaura achiti vanhu vese vachada kuratidzira kana kuti kudemonstrata vanofanirwa kunge vachisungwa. Asi iko zvino akuonekwa akubuda aona kuti Jacob Ngarivhume asungwa, ndobva ataura akati, I strongly condemn the arrest of my fellow opposition colleagues. However, people must also exercise their rights with possibilities as well, do so within the confines of the law. I will make sure in my capacity as a senator and leader of opposition in parliament fight for his release. Ndo mashoko akabuda achitaura pa social media pake yesengeso chabangu achitaura kuti zvese izvozvo zvekusungwa kwake ndichaedza pandinokwanisa kuti ndikwanise kunge ndichimubuditsisa nekuti andikurudzire kuti vanhu vange vachisungwa. Vamwe vangu vandinoita navo zvekupikisa zvematongerwo enyika ndo mashoko ake ari kutaura. Ende murume uyu anozikanwa nenyaya yekumbotaura zvekare achitaura kuti akatombobuditsa Job Scar mujeri, achitaura kuti akanegotiata kubuda kwaJob Scar. So iko zvinezvo akuda kutaura futi kuti ndichamira kuti ndikwanise kunge ndichibuditsa Jacob Ngarivhume mujeri nekuda kusungwa kana kuti nekuda kutorwa kwaakaitwa iko zvinezvi. Ende Jacob Ngarivhume uyo ari kubuda achinzi ari kupomedzerwa nyaya yezvakaitika yaari kuchadirwa nayo ndeye musi wa16 June apo pakasungwa vana Jameson Timber. So kureva kuti akajoiniswa chikwata chana Jameson Timber. Ndo situation iripo panyaya yeJacob Ngarivhume. So iko zvinezvi sengeso chabangu akubuda achiclaima kuti anokwanisa kumubuditsitsa, anokwanisa kumurwira kuti abude. Atisi kuzivawo kuti inyika rudzii yekuti vanhu kuti vange vanzi vakuda kubudiswa anotoenda kunonegotiata zviri pachena, kufumurana kuri pachena kuti unotoenda kunonegotiata kune vamwe vanhu vehurumende kuti uyu mubuditsei. Ndo zvinhu zvinoitika paZimbabwe. I don't know kuti inyika rudzii, judicial system yacho inenge yakanyatsoita sei. I don't know kuti yakakepwa kusvika pa extent yekuita sei yekuti munhu anoenda kunonegotiata, nekuti isusu kuziva kwatinoita mhosva kana ichinge yaparwa yaitwa munhu anopedzerana nematare ikoko, kwete kuti munhu anoenda kunotaura nevamwe vanhu vari mumatongerwo enyika. Ndosaka vanhu vachitaura kuti zvinhu vanhu vari kutora mutemo vachiuisa muhomwe, vari kupoliticize, vari kuweaponize mutemo, vachikutora vachiurovesa vanhu vanovapikisa zvematongerwo enyika. Nekuti paZimbabwe chokwadi avadi opposition, avadi zvekupikiswa, ndo zvavatori vanhu vacho. Ndo vanoziva kuti vakangowana kupikiswa opposition iri strong, ivo pachavo vari very weak, and hakuna anovada, hakuna anonyatsovavhotera nemwoyo. Ndosaka vasingakoshese zvese izvozvo kana zvingori zvematongerwo zvemaelection. Ndosaka muchiona kana maresults anongoverengwa ka1 emaelections anongonzi pakati peusiku nhinga atojigiwa zvatopera. The next thing vanenge vakutogadzirira kutoda zveviolence kana kuti zvefight, nekuti vanenge vachiudzidza kuti takabva kuhondo, takarwa hondo. Ndo Zimbabwe zvaitora. But ameno muri Zimbabwe munoonawo sei nyaya yekutaurwa nemuchinda uyo kuti anoda kunonegotiata kuti Jacob Ngarivhume abuditswe mujeri? Tell me what you think in the comment section.